Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingokukurudzirai kuti please subscribe to our channel yeZim Confessions Backup, nekuti pana patakambonyanyisa kuuploada maepisodes akati one day, saka tine uploading limit. Zvino zvatakazofunga ndezvekuti tichange tichiuploada mamwe maepisodes emaconfessions pano pamain channel yenyu, zvekare tichibva tazouploada mamwe futi kubackup confessions yedu yeZim Confessions Backup. So please try to subscribe to our channel ikoko. Ndichange ndichizoisa malinks emalatest episodes acho mucomment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Zvakangooma azvo vedu we. Pane imwe voice note iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndokubva ndazotanga kuita type up that voice note ndakariteerera. So voice note racho iro ranga rakanzi: mukomanashi makadii zvenyu, inini ndinofara. Ndinokumbirawo kuti kana mava kuzopostawo nyaya yangu, please zamaiwo kuti munge muchizochinja voice rangu. Pane confession yandinoda kutaura. Pamusaka pemaconfessions andakanzwa vanhu vazhinji vachitaura, vanhu vose ava vandakanzwa vachitaura vainge vachitaura nyaya dzekudanana nevarume vevanhu. Inini ndakati ndichiri mudiki mukomanashi, pane vamwe sisi vangu. Sisi vangu ava vainge vari mwana wekwamai guru. Sisi vangu ava vakabva vazotanga kudanana nemurume wemunhu. Vakadanana nemunhu uyu kwemakore. Murume uyu wavainge vachidanana naye ainge ari wechirudzi, iye ainge achibva kuMalawi. Murume uyu paakapinda mulife yaSisi vangu, life yaSisi vangu yakabva yazotochinja. Vakabva vazototanga kutengesa Zimbabwe paya payainge ichakanaka paya paya. Ivo sisi zvavainge vava kuita ndezvekuti vaipota vachienda kunohodha mapoto kuindustry, imwe industry iyo yainge iriko kuBulawayo ikoko. Vana vasisi vakabva vazotanga kuenda kuboarding school. Life yavo ikabva yazototanga kutova life yekuti yainge yava kutoyevedza. Isusu on our side tainge tichitambura sei, asi kuside kwemacousins angu life yakabva yazotanga kuchinja zvekuti sisi vangu ava ivavava vakazotanga kudanana nemurume uyo ainge ari wechirudzi. Vakatokwanisa kutovakira amai vavo imba paruzeva, imba yainge yakanaka chose. So mukadzi wemurume uya akabva azozviziva kuti murume wake ainge aine munhu uyo waainge achidanana naye. Akati azviziva akabva azokwira bhazi achibva kuMozambique uko kwaainge achigara. Akabva kuMozambique kuya ndokubva azouya kuna sisi vangu. Akabva azotanga kutsvaka information yaSisi vangu achibva azovafonera kusvika akwanisa kusvika pamba. Mukadzi uya wekubva kuMozambique akati asvika pamba akabva abvunza kuti ndanga ndangouya kuti ndizonzwa kuti shuwa ndimi here muri kudya mari yemurume wangu. Ndicho chete chinhu chimwe chandinoda kunzwa, asi kana kuri kunzi manga muine mwoyo wemunhukadzi, kana muine mwoyo wekuzvara, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchisiyana nemurume wangu. Kushungurudza kwamuri kuita inini nevana vangu, nekuti imimi muri kurarama life yakanakisisa, apa inini ndichitambura nevana. Sisi vangu vakapindura vakati murume inewspaper, murume akangofanana nenewspaper tinoverengesana. Mukadzi akabva ati kana madaro maita basa yenyu, regedzai ndinge ndichidzokera. So takabva tazogara zve2 months to 3 months. Sisi vangu vakabva vazongotanga kuti maiwe gumbo rangu, maiwe gumbo rangu. Mukadzi uye paakanetsana nasisi vangu akasiya ati kuna sisi, kana wati ndirambe ndichitambura usiri kuda kusiyana nemurume wangu, iwe newauri kudya navo mari yemurume wangu, mese muchaparara. Ende kana mava kuzotanga kuparara muchafa mose muchiita zvekutevedzana. Asi sisi vangu havana kana kumbotenda nekugamuchira mumashoko aya kana kutombogara vatomborohwa zvavo
nehana nemashoko ose avo avainge vaudzwa nemukadzi uya uyo ainge ari mukadzi wemurume uyo wavainge vachidanana naye uyo ainge abva kuMozambique. So Sisi Vangu vakazongoramba vongochema negumbo riya kusvika pakupinda muchipatara. Sisi vakati vapinda muchipatara vakabva vazoita mazuva maviri vachibva vazoparara pakutoiswa kwavo kumochwari. Vanhu they were struggling kuti vavatakure, even pakuzogezeswa kwavo paya kuti vange vachikwanisa kuzotoiswa mukofini. Vanhu vakatambura, vanhu vaitambudzwa nekuda kwegumbo ravo. Munhu akaparara zviya haazoreme kunge munhu achiri kurarama, asi Sisi Vangu mumwe mitezo yese yainge iri very flexible. Chairema kudarika zvinhu zvose rainge riri gumbo ravo. Ivo Sisi vakatokwana mukofini nerimwe gumbo, asi rimwe gumbo rechitu harina kana kutombogara rakwana mukofini. Vanhu vakati vaona kuti rimwe gumbo raSisi rainge risiri kukwana mukofini, ndokubva pazorongwa zano rekuti pange pachizonotsvakwa rimwe kofini. So kofini iri rakazonotsvakwa rainge rakakura zvekuti vakati vari mukati vainge vachiita zvekudenga denga, nekuda kwekuti kofini iro racho rechitu rainge rakazonotsvakwa rainge riri hombe hombe. Asi chaiita kuti vazoiswa mukofini umu yainge iri nyaya yekuti gumbo ravo rainge ratadza kukwana mune rimwe kofini. Sisi Vangu ava vakati vachingobva mukunovigwa like mazuva matatu vavigwa, amai vavo vachibva vatevera, mwana wavo mukomana achibva atevera, munin'ina wavo ainge adzoka kumurume ainge ava kuchengetwa pamba apa achibva atevera akabva afa zvekare. Saka nyaya dzevarume vevanhu mukomanashi dzakaoma. Unowana murume asina kana chipeneti achirara pasi, mubva matanga kugara mose zvakaoma kudaro. Kunyange mukadzi achinzi anenge ari housewife, asi maduties aanenge achiita pamba, dai ari pakambani, handiti angadai atori munhu wekutoti anenge achitambiriswa. Saka kuzoda murume wemunhu life iri nyore ozongouya kuzoita mudyandigere, apa kunenge kuine umwe mukadzi kuseri uyo anenge akatambudzika from day one. Saka ana amai nemhuri yose yeZimbabwe, please varume vevanhu siyanai navo. Munhu ukanzwa ane mhuri yake usachiva pfuma yausingazivi kuti vakaishandira sei naamai ivavo kuti vange vachizosvika pavari ipapo. Tsvaka wako wekuti munototanga from scratch, muchirara mose pasi, mototanga kutotenga spoon mose, motanga kubuda ziya muri mose, mazokwanisawo kutodya cheziya. Iyi inonzi mudya nyore ana amai, mudya nyore haunakidzi. Saka iyi ndiyo message yandiri kuda kusiyawo kumhuri yeZimbabwe, kuti munhukadzi ngaazvininipise. Then vanzvadzi vedu vakabva vazotumidzira zvekare imwe message as a WhatsApp voice note, ndikabva ndazoita zvekare type up with that voice note. Hanzi imwe confession yandiinayo mukomanashi yakamira sekudai. So maswera sei mukoma, ndakanga ndichida kuudza vanhukadzi panyaya idzi dzezvikwereti kana kutiza nemari yemunhu. Chikwereti hachisi chekuti unodada nacho kana kutiza nacho kana kunakirwa nekurobha vanhu. Zvinhu zvakaipa zvekuti zvinogona kukupa munyama kwauri kana kukutadzisa zvakawanda kuti zvinge zvichizokusunungukira muupenyu hwako. Kurudziro yangu yandiri kuda kudzidzisa mukomanashi, ndine imwe shamwari yangu. Shamwari yangu uyu ainge ari munhu wekutoti aiganza, ende mukuganza kwake ainge achizvinzwa. Kunyange inini ndaitombopotawo ndichitombomutsiura kuti asikana dai mambozamawo kuti munge muchizvininipisa, asi iye ainge angori munhu wekuti ainge achingoganza. Shamwari yangu uyu akazosvika pakukwereta, akakwereta tiri muno muSouth Africa. So muSouth Africa kune vanhu vaya vanorarama vari munyika ino yevatorwa, vanoziva imwe inonzi acha.
kune vasingazivi acha iyi, acha iyi imango mbishi, mango mbishi dziya dzinobva dzazogadzirwa dzobva dzazoita acha yacho iyoyo. So shamwari yangu uyu akabva akwereta vamwe amai ava vainge vachiitawo zvekutengesa acha iyoyo, vakazoti vauya kuzobvunza mari, asi shamwari yangu nekuda kwekuti ainge ari munhu ainge asina kuzvininipisa, akabva azotanga kutuka mukadzi uyu. Akabva ati, ndakatokwereta vanhu vakawandisisa pane chikwereti icho chichi chamuri kutondibvunza, asi amai vaya vakabva vati, yauri kuramba nayo iyi mari yangu iyi ndo patori nemari yekutodyawo kwevana vangu, ndo iri kutoyarutsawo ndokutoyarutsawo kwandiri kutoitawo vana vangu. Saka kana ndichifamba uchindiona ndakatakura mugomo wemango kudai ndichirwadziwa hazvisi nyore. So friend yangu yakabva yati, imi amai endai munge muchinoita zvamunoda. Mai vaya vakabva vaenda mumwe musi apa tainge tichitofamba. Takati tichifamba kudaro, shamwari yangu uyu akabva azongokaruka atadza kutsika mastep, ndokubva ati, ameno kuti ndatsika sei, gumbo rangu rava kurwadza. So ipapo takangofungidzira kuti zvimwe kuda sezvo ainge atadza kutsika masteps zvakanaka, maybe ainge atyoka. Tikabva tazoenda naye kuchipatara, akazotosvika pakusatogona kutofamba chaiko, gumbo rake rakabva ratanga kusinina mvura zvekuti ainge ava kutogara akatoisa towel pagumbo rake ipapo, akazopedzisira ava kutoita zvekutonhuhwa. Tikabva tazotanga kutsvaka mai vaya avo vaainge akakwereta. Mai vaya takati tavawana ndokubva tavaudza situation iyo yainge yakasanganikwa nayo nemusikana uya. Ivo amai vaya vakabva vati, inini chandinokwanisa kuita basi ndechekuti musikana uyu kuti ange achizonzi anenge apora, ndiri kudawo mari inokwana iyo kuita 15,000 rands kuti ndikwanise kusunungura apo pandakasunga. Mukomanashi, mari iyi haina kana kumbogara yawanikwa, hapana kwataikwanisa kuiwana. Ainge akafirwa nevabereki, ende iye she was a very stubborn lady, ainge aine huya hunonzi undini. Kurudziro yangu, iva nekuzvininipisa, kuva neunhu pavanhu. Mukomanashi, musikana uyu akati azama kutsvaka mari iya akaishaya kusvika azotoparara. Zuva rakazoparara musikana uyu, vanhu veparamedical vaitadza kana kumusimudza vachimubvisa paya paainge arere, nekuda kwekuti mutumbi wake mukoma wainge waita kunge jeli iya yakaita mvura. Amai vaya vakauya parufu vakabva vati kuhama dzake, kana chero afa kudai, mari yandakataura kana musina kundipa, vese vakadya acha yangu mose muri kuzomutevera ende mose muchazosvika pakufa. Saka ndakazongosiyawo family iya yakadaro, handina kana kuzomboita communication nayo. Saka pari zvino handizivi kuti chii chakazotora nzvimbo. Kurudziro yangu ndeye kungoti, please ana amai, dzorerai zvikwereti zvevanhu. Mukomanashi, kana mava kuzoposta voice note rangu, musazoisa voice note rangu nekuti vanhu vanokwanisa kuzoziva kuti ndiri kureva ani. So amai ava vaya vekutengesa acha, ivo vakati munhu wacho uyo ainge akavagadzirira zvinhu zvose izvo zvacho zvakazokonzeresa kuti musikana uyu ange achizosvika pakurwara in such a way, ndo mari dzacho idzodzo dzaainge akachaja. Ndo maconfessions avo avakanditumidzira. Please let us talk about this issue in the comment section. Kana kuri kunziwo munenge makambosanganawo nemasituations akadaro kuti either munenge makatorawo zvikwereti mobva mazotadza kubhadhara mukabva mazosanganawo nezvamakasangana nazvo, kana kuti munenge muinewo mumwe munhu wamakaziva akatorawo chikwereti ndokubva azotadza kubhadhara then ndokubva azosvika pakugadzirwa, kana kuti
murume wemunhu akatanga kudanana nemukadzi wemunhu kana kuti vice versa. Kana muinewo nyaya dzakadaro, please uyaiwo kuinbox kwangu, then mubva mazondipa nyaya dzenyu. You can leave as a WhatsApp voice note, then ndozoita type up. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe. Ndinewo confession yangu iyo yandiri kudawo kuti ndinge ndichizoshare nemi. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndine vamwe baba avo vandakasangana navo mukombi apo patainge tichienda kumesina. Inini ndainge ndichitoendawo kunodhindisa passport yangu. Ivowo baba vaya vainge vagerewo pasaidi neni, navowo vainge vari munzira vachitoendawo kutonodhindisa passport yavo. Takabva tazotanga kutaura mushure mekunge tasvika mumesina. Takati tasvika mumesina muya tainge tatova nekakuwirirana sevanhu vainge vachienda kunodhinda mapassport vose. Asi baba ava ivowo vainge vachitobvawo kune rimwe location, ininiwo ndichibvawo kune rimwe location. Malocation acho kwatinotogara kutori kure nakure. Mukunotaura kuya mukoma takati tava kuZimside, baba vaya vainge vava kungoti chose chandinenge ndada vobva vatonditengera. Kudzamara baba vaya vabva vati pabhodha hapasi safe kuti tinge tichizorara, ngatitsvake kuzvimabooking. Saka kana tazosvika kumabooking kuya zvandichaita ndezvekuti ndichabhadhara 2 rooms, then iwewe wobva wazonorara kwako, inini ndorara kwangu. Then tobva tazomuka makuseni tobva tatsvaka zvimotikari zvinodzoka kubhodha. Ndikabva ndati ehoi zvakanakai, because takapinda mubhodha it was somewhere around 6 p.m. ndokubva tazotsvaka zvimotikari zvainge zvichienda kuBait Bridge kurenki kuya. Takati tasvika kuya tikaburuka muzvimotikari zviya ndokubva tazoenda kwacho uko kwainge kuine marooms ebooking. Vele baba vaya vakabva vazobhuka maroom maviri, inini ndikabva ndazoenda kuroom kwangu, ivo vakabva vazoenda kuroom kwavo. Mukoma baba vaya vakazongoramba vongotaura neni paWhatsApp tichingotaura nyaya zvedu. Kudzamara baba vaya vazotondinyengerera vakabva vati chingosvika kuno kani pane kanyaya kadiki diki kandiri kuda kukuudza. Ininiwo ndakabva ndazoenda kwainge kuine room yababa vaya. Apo mukoma rudo ndobva ratotanga kutotsva paya. Ndisu uyo takabva tatopinda mumagumbeze tikabva tatotanga kutoita bonde. Takaita bonde usiku hwose until mangwana acho ndokubva tazotomuka paya. Apa kuneta kwacho I think kuti takazotomuka kuma 8 chaiko. Ndakati ndichinotarira foni yangu painge paine missed calls ainge achida kutosvika kuma 100 call. Ndainge ndanyanyisa mukoma because baba ava mashandiro acho avainge vachiita pabonde ainge akanyanyisa. Takatononoka kumuka, nyangwe ivowo mukadzi wavo akavafonera achavafonera. Ende murume ndakabva ndangomunyepera ndichingomuudza kuti network yainge ichinetsa pabhodha zvekare painge paine pressure. Apa kuma 8 ikoko mukoma ndainge ndichiri kuZimside. Takabva tazobva zvedu kuBait Bridge tikatsvaka zvimotikari zvainge zvichienda kumesina ndokubva tadhindisa mapassport edu ndokubva tazodzoka zvedu. Saka mukoma inini nababa ava ndingangoti ndoka relationship kedu katiinako ikako kekuti since mapassport edu tichingonomadhindirana mazuva akafanana, tinongosangana apo patinenge tichienda kumesina. Ipapo tobva tatozviita sekunge tiri mukadzi nemurume. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, vanhu havasi kuzorora vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.